Madokachere mabuja tauya nokuja kwenzewe kwaNyasi ipapa zuwa rochi 10 mwedzi waMbudzi wamunangarwa wadokerera kuita basa Nyasi waisa Ravhumo Matuke kuti ndiye aite gurukota rinoringa nozvokuchengetedzwa kwenyika, state security pachirungu. Wangu waita makore 2 kupfuura wabisa Owen Mudhamube pachigaro ichocho kwakumutereka kuMidlands. Ipapa kwai bumbiro romutemo chairo wanga wakatoita kurivhiringidza nokuti rinoti wanofanira kuisa gurukota rinoringa nozvokuchengetedzwa kwenyika kudari. Tiri kutenda kuti wazozviita. Wabva waisapo kare Mairozi Mpofu kuti kwai ndiwo waite munhu anoita chipangamano chavo panyaya dzevanhu vakaremara nonyaya dzinochokuita nevanhu vakaremara. Pokare waisa Raymond Machingura kuti ndiye agoringe nyaya dzese dzinochokuita nomari dzinobhadharwa dzochikoro dzovapwere nowese vanenge vachibhadharirwa nehurumende, Presidential Scholarship Director pachirungu. Tikuti makorokoto kune waisiwa iwawo tikaiti goona kuti zvinosvika chirepa kuti basa riite zviri nani. Musangano wosadhakiwo chimbi wakadeedzwa naye wamunangarwa waita kuti vanhu vazhinji wari watungamirawo nyika dzomusadhakidzo wareke kuuya. Kureketa kuno kuri kundouya wanoti wokuBotswana, wokuMadagascar, wokuMozambique iye Filipo Nyusi naiye Tshisekedi wokuCongo. Rekai tione kuti kune zvimwe chere zvinenge zviri kureketeka. Kumwe wandotumira makurukota pokare nokutumira vamwe vakuru waripo. Rekai tione kuti zvinopera papi. Tinenge chikunyepai kuti vanenge vachiburika norokuti kudini. Nozuro chipatara chochitungwiza kwai chagosenza chiribe magetsi wakomana kwakaita kusvipa kuti zviya zvokuti vanhu vese vanga vari kutoita kuseenzesa mafoni, wana mukoti vachiseenzesa mafoni mabuja zvomunyika medu idi zvinoita kurwadza. Ipapa ndopaunoringira kuti uchapuwa mushonga wakanaka chere heno kana iyo wanenge wachiita basaro wanenge wachiita sei. Apa zese aibva aita zvayo kuringa kusaiti kurekera kana kureketa chibodzi kana kundoisawo katsamba kokuti tiri kumbira rurekerero kuti takaita kuti magetsi aende kana kuti takambokusiyai muribe magetsi. Zvinoita kurwadza. Rekai tizvione kuti zvinosvika papi, asi zvinorwadza izvozvo. Kanzuro yeguta reHarare iri kutungamirwa naye Jacob Mafume yafuma ipapa yakaita kuita kunyangariwa kuita sona nevanhu, iri kutsvaka kupfuisa vanhu chete. Kureketa kuno wagotoreketa kuti kwaita kuti tiburitse mutemo wakaisiwa 1979 munguva yaSmith. Kwai mutemo iwoyo wongo uri wekuti nzvimbo dzese dzinopinda kuungana vanhu dzinofanira kupuwa bepa rekuti haiwa dzakanaka dzinokodzera kuti vanhu vaungane, certificate of assembly pachirungu. Kuno ipapa wakutanda kuti taakuda kutozviita. Kwai saka macheche nedzimwe nzvimbo mabhawa wese vanhu vanopinda vanhu vakawanda munzvimbo dzavo vanofanira kuti waite iro tsamba iyoyo. Kwai mwedzi 2 ikandopfuura taakutanda kuuya kuti mubise choupenzi. Ivo ndo vari kutopenga wada kutobisiwa ndiwo choupenzi. Heno kuti zvirumbotekaira sei ikweyo. Apawo iye Jacob Mafume aribe chaareketa hache kuramba akatoti vavava chaiko. Rekai tirambe takaringa kuti zvinopera sei. Kwai chirwere chomanyoka chokorera chinokona chabenhuka pokare kureketa kuno nekutoti kwai kwapfa munhu mubodzi wamwe vanosvika 40 wakanzi wahwara nacho. Wari kunziyo vanhu vari kukaribha mwedzi uno basi. Kuno kana iri karibha basi yaita kudari ko dzimwe nzvimbo manje zvinenge zvichitekaira sei. Rekai tirambe tichiringa kuti zvinenge zvidini, asi kundoramba tichirangaridzana kuti mabuja shambai manja. Madota aripo azaza madota kwese moshamba manja zviite zviri nani. Rekai tigoona kuti zvinotekaira sei.
Mapurisa ozeta rapii ati ari kutsvaka munhu ari kunzi ndiye akaponda mumwe mutyairi wokumotika kunotakura vanhu. Ipapa kwaiaboeka akaita kuvhiringidziwa apa akazara hache ropa rache. Zvinoita kuhwadza tikuti mweya wache uzorore murugare mufana yuyu nekutoti pakaita kunyangariwa apo. Hino kuti atatapurana nongozi yombani tichagoramba takaringama. Kwai kuno mumwe mukuru weZANU-PF anonzi Pardon Chibamu. Kwai Pardon Chibamu atonzi Nodare ngaaburike muimba yekubhorodheyo yaari kugara yaakatora zvechisimba nokopokopo. Kwai akatorera mumwe mudzimai shirikadzi angati ndinobhadhara mari ndichigara pamba pako. Kuno kwai agototora vanhu akatotanda kuita kuti itengesewe doro nokudidi kunzvimbo yebhorodheyo. Rekai tione kuti zvinoperera papi. Iwo vanhu wezanu wawa haidi zvakaita kuoma chaiko. Rekai tigoramba takazviringama. Kwaburika masoko ipapa okuti vanhu vanosenza kuhurumende kunyanya vana murairidzi waribe kutambira mari dzavo dzavanga vanofanira kuti vatambire nyasi. Mabuja haidi rekai tirambe takaparinga ipapo kuti panoperera mushechere kana kuti zvinenge zviena nokupi nekutoti zvinohwadza kana chiri chokwadi. Kambani yobhikita minerals yagotonakidza nokufadza vanhu. Kwai yakawaka kiriniki wakaisa zvinhu nokuwakako kwai zvakapedza mari inoita miriyoni romadhora okuAmerica yatoparuhwa ipapa nevakuru vehurumende. Rekai tione kuti zvinenge zvichitekaira sei. Nokutoti ana muchekadzapfaka munondovaziva kuti ndipo vanonyanya kumhanyira ipapo. Zvaitiwa nevamwe voda kuti zvinzi ndiwo waita. Bazi rinoringa nezvokugadzikana nokuchengetedzwa kwevanhu ririkuti iro rikuramba richikaisa dziso kudutu mupengo Bheki ari kuuyayo. Cyclone Bheki pachirungu kwai ndiye ari kuda kutovhiringa zvokuti dunhu rese reSADC anokona kunyangariwa kana akatosvika nomusvikiri waari kunzi anokona kuita iwoyo. Ngaitirambe takaringa tichindoimba kuti Yawe vanochengetedza vanhu vachireka kugopfa vakawanda. Kwanzi naLance Guma, iye Lance Gumayo kwaenda kuguma mwedzi enyu mabuja kuti vanhu mutibatsirewo kuti Thomas Mapfumo imba yache yakagwarashiwa nomwoto iwakiwepo kare. Kuno ati ndakuguma vanhu padande mutande achiisa inonzi GoFundMe yokuti vanhu vakone kuisa mari ipapo. Rekai tizvione mabuja kuti zvinosvika papi nokutoti pakati akunyangariwa chaiko tinenge tichiringa hedu tichizokunyepai zvinenge zvichiitikazvo. Kwai vhidhiyo yakaburika nozuro yaSimon Pashoma Ncube ari kutoratidza kuti akaita kupaziwa nokuita kusvetiwa ropa mhando yekusara asiri munhu musvinu achitokumbira kubatsirwa vakomana zvakaita kuoma chaiko. Iyoyo kwai yazoita kuti iye Kwikinero Chivhayo ati inini ndodawo kubatsirai ndokupai zviuru 20 zvomari yokuAmerica moita zvokuti munhadzirise zvamunoda pokare ndokupai motika yokuti mugosenzesa muchiita kuti kurima kwenyu kuite mupfumbure. Kuno tikati makorokoto dai andoita zviite zvakadandoidi areke kundoita manyautsa mukamwa womuromo usingazariwe bano hwizimu. Iye Chivhayo nyasi anga akatoita kunyangariwa ipapa agoburika achiti inini ndina Scott tichaisa mari inoita zviuru 250,000 $250,000 musho wayo kwai toda kupa vakomana vamaWarriors nekuti vakomana vamaWarriors vakaenda kuAFCON. Nyange wakajiwa nyange wakadini wari kuenda kuAFCON. Atosimbisa ipapa akati haiwa tichaita kuti mari igoende kana kuna Tino Machakaire kana kuti kuna Coventry. Iye Kitsi Coventry gurukota rinoringa nezvemutambo ati kana zvikadando tobva taiendesa.
pokare abva areketa chiri pachena, kwai munhu wese anofanira kuziva kuti kana tichimupa mari, imari iri kubva kuZANU-PF. Regai tirambe takazviringa izvo, takagara tichizvireketa kuti mari idzi dzinouya dzakasungiriwa kanyoka kanozokukobora mhanduwe. Regai tirambe takazviringa izvo, tiringe edu dzirikitika pasi rese. Mutungamiri wenyika yeBotswana apa mamiriro nyika yake kureketa kuno State of the Nation Address pachirungu sona, kwai tikutoringira kuti nyika yedu tichichinje kuramba takatsamirana nomangoda basi, tiitewo zvimwe zvokuti tiite kurima mbanje pokare nokuti wanhu waise zvochibika zuva zviya masora. Regai tirambe tichiringa kuti zvinokoneka chere pokare kuti achazviitira kusvika papi, tinenge tichikunyepai. FBI vari kutiwo vari kutsvaka mudzimai anonzi Ruja Ignatova wokuBulgaria akangonzi apfa, asi vari kufungidzira kuti ari kugara munyika yeSouth Africa kuCape Town. Kuno ipapa wagototi tida kupa mamiliyoni 5 kuno munhu anenge aburitsa kuti munhu uyuyu ari papi, tikamubata tobva tamusunga, uyu tomupa mari yache. Ari kunzi iye Rujayu agoita kujuruja mari inoita mabhiriyoni 4 omari yekuAmerika, kuEurope, kuAmerika nokumwe kwakadando achindobira vanhu. Pakanyangariwa apo. Regai tione kuti zvinosvika papi. KuMozambique kwairi namo iri kutoti ipapa dai sarudzo dzakanzwa idzi poisiwa hurumende kumbobata basa kuitira kuti paitwe sarudzo dzinogutsa ruzhinji. Izvi zviri kuitika zvisvinuba, iwo uri namo ndiwo wakaita kuhina kusvinu, aiwaba wakajiwawo, asi wari kutowo paribe kutekaidziwa zvisvinu. Regai tione kuti zvichasvika papi chaiko, tinenge tichikunyepai. KuGhana kwakaita izvezvi manyama mirenolongo kureketa kuno, kwai kudariro paramende nyasi womapato anopikisa hurumende waramba kenda, wakati tikienda pa nokutoti iwo ndo wakawanda mudare reparamende, asi dare guruguru munyika imomo rakabva ravati hwiba zvamangabvumirana izvozvo zviripo haidi pakaita kuoma. Regai tione kuti zvinosvika papi, zvinoperera papi, toramba takandoringa. Ukraine yaita kunyong'osva izvezvi Russia nokutoti yavabhomba nomabhambo, yakuwa mabhambo anosvika 6 chaiwo. Wakomana mabhambo akaganhadziwa kuAmerika akuiwa 6. Russia yandoti 5 taparadza, ribodzi ndo rada kusvika mumhera medu, asi ribe charakuwadza kana munhu warakuwadza. Regai tione kuti zvinosvika papi, nokuti muri kuziva hondo yepasi rese yechitatu iri kuuya kuno ano chaiwo. Tichaona vamwe vakuzhamba ipapa nokutoti pakafitira kana kudonhesiwa chairo, nyukiria chairo. Regai tirambe hedu tichiona kuti zvinosvika papi. Munyaya yafadza vamwe ikahwadza vamwe, kwaizvezvi kuno matsotsi akapindira mumwe wowana wamambo kuBritain. Kwai inonzi Windsor Castle ndo kwapindiwa ikoko nematsotsi mairi. Mhanduwe, regai tigoramba takaringa kuti vanoita sei iyoyi, tichange tichikunyepai kuti zvinenge zvitekera sei. Apa mukatikidzwa kanyasi izvezvi zvaakuhwadza, mabuja zvaakuhwadza kureketa kuno, kwai kwakunziwa inonzi humanoid robot, chirobhoti chakada kuita somunhu mhanduwe, chinenge chitojambawo chichitekaira somunhu. Hwendo huno chimirai muone zvaakuzoitika ipapo. Ticharamba tichiringa hedu apa iyo kambani iri kuzvinadzira iyo Unitree, kwai tatonhadzirira ipapa kuti titotande kunhadzira zvirobhoti. Apa kwai chibodzi chinokona kutanda kutengesiwa nomari inoita zviuru 16 zvekuAmerika. Regai tigoona kuti zvinokoneka chere pokare kuti zvinoperera papi. Ndini wenyu Mhanduwe Wonhau.